mikono iya yodhonzerana hameno kuti ndiripi bhuru richatungwa richabuda mugemu. Vageza havazongobudikira vachiti mhuri yeZimbabwe ndine meseji yenyu tosangana 2030 kureva kuti na 8:30 manheru vageza vanenge vachiadhiresa mhuri yeZimbabwe. Ndofunga vane meseji yedu senyika zvatanga takamirira. Ndofunga ndo nyaya yetoda kunzwa yatatakamirira vanhu vese ndo zvavangoda kunzwa. Ukuwo ZANU-PF iri kuitawo mitingi yayo nhasi yePolitburo vari kutraya nepavanogona kuda kuona kuti Geza akamira nani. Ndofunga nezuro makazoona kuti vasanyatwe vakabviswa vachinzi vakutoita shefu vana kama biliati unotoshaya kuti zviri kufamba sei. Asi inini ndiri seni zvangu kusaiti kwangu ndiri kufamba navaGeza ende ndinokurudzira mhuri yeZimbabwe kuti handei kumachi musi wa31 nekuti inini ndinenge ndiriko. Musateerere nyaya yekunzi kunenge kune madroni bhosi imi vana veZimbabwe munoziva makadzidza hamusi madofu hamuchikidzirwe nezvinhu zvisina nebasa. Madroni makamera ini ndinogonotoione rangu droni bhosi chendinoziva kuti droni ikamera saka musachikidzirwe nezvinhu zvisina nebasa. Zvekunzi kutauni kunenge kuchidiwa zvitupa munazvo ende hakuna munhu anoverenga zvitupa zvevanhu. Uri citizen yenyika hakuna munhu ane mvumo yekukubvunza chitupa bhosi hamusi mbavha. Tinokukurudzirai kuti muende kumachi ndo zviripo musachikidzirwe nevanhu. Nyika ngaimuke yakachinja nekuti imi mukamuteerera Emerson kuti nyika yakanaka iye vana vake akavapinza mabasa. Ndofunga iye mukadzi wake anoswera achitenderera nemari yenyika, iye avacho anotenderera nemari yenyika, vana vake vanotoripa mabasa. Izvo zvakavaisa pamabasa vese. Imimi ndimuri kusafa muchichikidzirwa nedroni, musachikidzirwe nekamera. Tosangana musi wa31 kumachi.